Yarerenyu rakuzaro roitwa manaka aneanisa muri iri nyaya iri pakati Florence NYACHURU naGive Muringisi. Iri nyaya yestage iri mumusha mavo inove uyu semwana anoti yakanga ichirimwa nababa wake avavo vanoti aiwa istage yakapuwa amai vangu yavakanga vachigara. So takaitaura nyaya iyi tobva taona kuti aiwa patasvika apa nekuti dare redu rino haridi kuti tipesanise vanhu paukama, nokuti tinenge tichiti vanhu vawirirana paukama. Muzukuru naasekuru hatiti murubadzo. Saka stendi muzukuru asi kuzouya kuno inyaya inenge yakambopindawo mumatare emumamisha imomo vachiedza kuyananisa pakati pavo kusvika vazopotera kuuya kuno. Zvino isu takazoti pakati pavo muridzi womusha ndimuringisi. Muringisi aripo, vana vake vesa. Saka ndakamupa nguva yokuti mbozodzoka nhasi motitaurirawo zvaungafunge pakati pevanhu vako vari vaviri ava, muzukuru wako nomwana wako. Ndiwo watingataure ungati nokuti tinoda zvinoda dare remusha wenyu, zvamafunga kuti zvingagadzirise mune zvakanaka zvisingazoita kuti vanhu mangwana tirambe chatisingade mataka. Tikunzwana? Mataka akaipa mumamisha. Hatiti kugara kokuti vanhu vanogara vakaita mataka nenyaya yenzvimbo dzakaita dzekugara. Hatidi. Saka muchiona kuti tinenge tichida kuti musha upindire mukati, tinzwe semarongero avo, nokuti chinhu chiri mumusha. Ivo sababa amuringisi takavapa simba rese. Chienda munogara pasi nemhuri yenyu mozodzoka tonzwa zvinobuda mamuri. Amuringisi ndofunga ndo patakasiyira. Timi baba makaona masiyiwa izvozvo makatarisa vakaenda kare munoti wakomana ndozvandakasiyirwa here? Ndizvozvo chaizvo, ndizvozvo. Munototakura nokuti kana uriwo wasara wababa ndiwe vakaenda vese ari kutotarisaiwo kuti ndiye aripo uyo ari kuningina. Kuparara kwomusha ndiwe, kufamba mberi kwomusha ndiwe, muri yose iri kumashure inototarisa pamuri ndiwe baba. Hatiri mao. Saka maona takavapa simba ndikadayo chienda munogara pasi nemhuri yenyu mouya motiudza mafungiro nezvamaronga kuti zvingave zvingatorwe dare ringatorwe pamhuri yenyu. Saka takupa nguva kwamuri ano pamusoro yevanari neamazisedziri munhu. Inini ndine heti pamusha ndine mukuru. Nyaya yakaedza kuona kuti ndingachemeserwe sei nyaya, nokuti zvinhu zvachona anonga achidzodzera kwako uye achidzodzera kwako. Zvandinoziva inini ndezvekutezvo kuuya kwamuri dare ndinoziva kuti dzinotongwa sei. Saka ndakauya kwamuri nazvino ndichiri nemi ndakaedza kukurukura zvakanzi aiwa ndidzorere kudare ndonokugadzirisira nyaya. Hatiti munoona makaona zvinhu zvatinoita ndezvekudai. Kazhinji nyaya kana dzichinetsa kudai tinenge tichida kuti tizive isusu, nokuti mushando wenyika yenyika varidzi vavo ndii munoziva kuti regai titekenyedze takadai. Hatiti maona pane kuti mumwe munhu azoshaya. Hatiti zvinogona nokuti zvinoitika ndezvekuti nhamo dzakauya munobatirana. Hatiti imhuri yenyu mese
ndodaira makande mashoko amakamboda kuedza kutsvanzadzira makubuda ndakati aiwa endai kunogara pasi makanga mwoyo wenyu wakanga waona kuti inini chokwadi handidi kuti vana vangu ndirasikirwe navo kana tiparadzanise muri vana. Imi ndimunoziva nenzvimbo dzamunadzo kuti munodzvekenyedza sei, hamuna here madzvekenyedzero amungaite, nekuti tiri kutaura nyaya iri pamusha penyu ipapo kuti here mune madzvekenyedzero amungaite ipapo kana kuti hapakwanisiki. Inini chandinopa kwamuri, inini kudai ndinenge ndaona kuti nyaya iyi haigoneka, saka ndikukupa inini vedare kuti mundibatsire. Maita zvakanaka baba. Ndofunga zvida kutsaurira mambo zvezvekuti pachishona tinoti kupanga zano, munopanga wine rako. Imimi munogona kuve mune zano ramakunga mapa kunikini kumhuri yenyu rikaramba kutambirwa. Saka ndobuda kuti zvekare riwane pekubvira. Imimi pamakambinge makurukura nyaya yenyu, makakurukura makasvika papi? Ndakakurukura, handira kukurukura nevavira. Ndakabvunzawo umwe mhuri yangu kuti pane vanhu varipo vanenge vakawanda, saka ivo vakati nyaya yekuti izvo mugadzirisane nevanhu ava kuita sekutoidzorera mudare yokurukura. Ndofunga vari kukubvunza yavo vakanga vasipo mune matauriro amakaita ndakadai makutaura zvokupedzai nhau zvamakaita ndakadai watiri kukupai nguva ndozvikubvunza kuti makanga mambofunga uzvipi. Ndofunga zvamava mafunga ndo zvamakanopa kuvanhu vedare. Ndakanga ndafunga ndatizvo vanhu ngavaitichi half to half. Nokuona kudaro ndakaona kuti zvinhu vanhu havazogarisana zvakanaka futi, saka inini ndiri kupa kwamuri vedare. Vamuregisi regai ndikubvunze muchiitira ini ndinodaro ndiri baba kundisa mataura munogona kutaura kuziva kuti pane vamwe vana vanogona kuti zvamutaura zvisizvo ndizvozvo. Kune vamwe vana vari kupikisai mashoko amataura amutaura kuti manga mafunga kuti hafu. Imimi kana muri munawe waizwa unotaura kuti aiwa pandakataura nyaya yangu kune vamwe vana chimwe chikwata chakati kwete, toziva kuti kune chimwe chikwata chiri kuti chiri kuramba. Hapana chikwata chiri kuramba chaigoramba chiri kutadza zvino kana pasina chiri kuramba chii chatadzisa. Saka ndiri kuti nyaya yakaitwa nevakuru vakaenda kare, inini tichizvamo tikuona kuti nyaya yahandingaigoni, asi dare inondichenesera nyaya yangu. Asi kababa muringisi muri kuti hapana akakupikisai iwo matamema kuziva kuti hapana akakupikisai. Chandinotaura pamucheneso ndepekuti yadhinozai ndeyama yake uyu baba wake akagarawo pamba pake, saka inini handikwanise kuti zvakati iwoita zvakati iwoita zvakati. Amuringisi mutaura kuti munoziva kuti yadhi ndeamai varikuiwa ndokubva maona kuti uwowo akazogara kugara kwakaita akagara muyadhi iri kana kuti aiwa yadhi rakanga iri yamai roumbi yamai roumbi. Saka uyu ndiye muriziyadika aiwa ndozvano kuti tichenesere dambudziko raitika pana vamuringisi ndariona vane dambudziko rimwe chete. Ndimi mukuru asati dambudziko renyu munotya kuroyiwa handiti munokuroyiwa handiti zvino mugone mutadze munongoroyiwa munongoroyiwa chete achikukamuroyiwa. Imimi kana muri baba chibvisai nyaya dzekuroyiwa chimirai sababa. aiwa inotongwa wobuda kuti isu tisitirerwe nyaya dzenyu mani onaranoiwe kodayamurisi akambozwa mayadhi aya ari kuita semaviri mayadhi atwiwa
imwe yadhi iyi munhu muridzi weyadhi imwe yati haasi kuda kuvaka nokuti akati kwaii kwachina hakuna anozoona kuti ndavakasiya izvo handizive kuti izvo zvinhu zvaitika ndisipo saka ndiri pamusha asi handigari ini ndotongouzwa kuti zvakamira zvakaivangu nekikini smith akanokureta zvombo zvezvo zvaakanga ashandisa kurwisa isusu handitika patakatora nyika ivo vari kutonga vanhu vatobhadhara chipiri chacho ichocho ndiyo kunenge atobaba zvokuti makanga musipo is not an equation yatikatanga kugara zvakanaka kana muri baba ndimi baba chitonga imusha wenyu ndokuzvinzwa asi kwanhasi chimuntumira muda kutarire singo nokuchekanisa idareni aiwa ndokutongerwa musha ramuinga ndakatomerwa musha wangu nedare panguva inova zvinondipa kuti izvo ndivenuke ndigare zviri nani nokuti izvo handidi kuvanzika right nyaya iripo ndekudai iye zvinezvi payazvi pakusumudza kwamurikuita pakavakwa here wangu pakavakwa pakavakwa nani nababa nyakuti vanenge vaine zvekutaura munozosumudza maoko tinokusheedzai regai ava vari kutanga vabvunzwa ava vangotaura ndo vari kutanga vari kana musina kugara apa pamutanga imbonyararai tombopedzerani nevadi takataona kuti zvopatoda kuti tifambe napo hapasi kunikina kujeka vamwe mune panoda kuti tibasa kujingaisana ipapo tokupaimukana saka ndo patiri kutaura ipapo kuti iye zvino pane dzimba dzakavakwa dziriko ndedzeibaba pane dzimwe dzimba futi hapana pane kitchen pogoti pane imwe diriso yevazukuru vangu yevana vatete vacho navakasha iripo vana vatete vana vatete ava iripo imba pane iripo usashandise foni foni yako ame chimboisa saka iye zvino izvi pari kuti imba yeuyu pokuti imba yatete yevazukuru venyu yatete venyu yacho iripo saka right nhau iripo ndeyekuti iye zvino izvi uyu zvaaripo ipapa akarima papi hapana kurimwa here pana pamba pakarimwa nani handisi kuziva ndiani akarima kweyo ava ndo vakarima alright iwewe une pawakarima here papa saka ndokupi kwawakarima izvizvi hapana okay pane imwe nzvimbo iri baba yaifanira kuve nokuti ndakanzwa mashoko panapa achitaura kuti kune imwe nzvimbo ine stendi hatimakuti stendi iyi ndo yaifanira kunge yakanovakira baba wauyu zvino havana kuzonovakira ndofunga iyi stendi yatete iri kudhuze kweroti kwokuti wakavaka inopenya iyo inenge iri kuout pakambotaurwa saizvozvo ndizvo zviri makambozvidzwa hamuizive stendi iyo nokuti izvo pane mastendi maviri andinoziva panoti vanina vangu vekwamaini vane upimo kudhuze kwanagara uyo baba wake akanga anzi anopuwa kuti kugadhini baba wake akazovakira kwatete asi akanga apuwa kuti kwako ndokuko
Saka ikoko kwakangazi unofanira kuvakira kuri kweri. Kuriwo. Ndakasvika kuti tipanane zano muri kutsvagawo zano kwatiri nditika ko hazvaigoneka here kudai ndimatikumbiri kana zvisingaite mundirambiri ndofunga uku kudhuze nekurodhi kuri kutaurwawo kunevava nevava ko imbe nzvimbo yekugadheni yakakura zvakadii Zvavanoda kutodza. Zvakada kutodza ko hamaigoni here kuti moti yekugadheni iyo muchisemurana nepakati iyi muchisemurana nepakati zvaitajika Handizivewo kuti ivo vanozvitora. kuda kupanazana nokuti nyaya iri pasi toda kuti kuparadzanisei toda kuti tiedze kukubatanidzana maigona kuti yekugadheni tomukamura mumwoku yokuku mumwoku hazvaigoneka here sevanhu muri pacheni Izvo zvaigona kuitika nokuti zvishandura kuti vanhu vaita se vasazokupedzana. Baba, tofunga mune mashoko. Makabotaura last time. Tatutsirei. Nyaya yataurwa panesitendi ukati kana ticherechedza mashoko akabva mumukomo padare rokutanga vakati hapana chavanoziva pamusoro penyaya iyi. Stendi irikutaurwa iyi it's a creation yemafacts yekuti nyaya ite somwe mutambo wekupota. Baba hamuna kubvira vabhuya kugarira pamwe munhu. Hakuna stendi yakakreitwa kare. Garden ragarira kare. Ngeri kunze stendi. Baba womukomana uyu kwakapiwa stendi naTete. Aya vangu atindozvamakautaura last time. Maakudzokerera manje. Hatifunga kuti muda ku ndauza kuti pane stendi yekugarira hakuna kukreitwa stendi yekugarira. Hakuna garden raamai negarden raamai. Alright, taenzwa hiyo. Pana amai avo. Angazi yangu akafa apine makoni akakapamba akazvara pana vana vatatu ndianzazi yacho ndini kuna komana akati kwasiva ikazisara ndichirekana kune makoni anzazi yangu akavaka ipapo akazvara vana vatatu uyu mukomana yacho nevana vaviri musikana gotwe akatorwa atore chimwana mumfumo pakati asati pakazvovakwa stendi yakaitwa foundation aina kuvakwa 1 day vakagarisana naTete vangu vanzodzeko hanzvadzi yababa vangu inini vakaita chinhu chokupa hanzvadzi yavo saka nyaya iri kunetsa mushando ndekuti baba vangu vairwara vakadzakaona ava mhuri yekutanga yangu kuti vanoyana hanzvadzi yangu ine vahombe isi vamwe tiri padiki saka mba hombe iyi ine ukosha hwekuti ndochi ndovahombe sei yakapuwa uyo atiti vakasadza mwana wepadiki uyo achipuwa iapa nhau iripo tinoda kuenzanisa nhau hatidi kutaura nhau dzokuti vanhu vaitira nemataka hatidi garai zviri paasamburi tinoda kuenzanisa nyaya nokuti nyaya iyi takaisedza pachirungu nyaya iyi takaishanda pachirungu munopesa kati inyaya yekuti isusu tanga taidzosera kwakuri kuti vanhu vawirira ati nokuti dare rino harisi dare rekupedzisira munogona kuenda kune dare riri pamusoro ati hatiramba asi tinenge tichiti zvauya nenhau ndo zvatinotarisa nokuti isusu tiri kubvunza baba hatiti baba vatiri kutaura nezvavo ndo vari papa takaona baba vangu vati ndokuimba huru mumoti havana zvavanoziva hatiti masoro dare rino nderechizezuru nderechivanhu kuti tinoziva isusu kuti mumisha munana baba saka ndosaka ndakati inini nhau idzi munodzigarira pasi nokuti nyaya iripo ndeyekuti mese makabvumirana kuti stendi ndeaTete mese muno makabvumirana nhau iripo chete ndeyekuti vamwe vari kuti aTete vakazopa muzukuru atiti vana vaTete
atete ava vari kuti istendi amai vangu. Uri kuona nawe paini? Pakanyorera noti chirungu chinoti vakanyorera here naatete hati kuzwa kuti uyo azogara pakanyorera here kana kuti muzukuru akanga akugara naatete ava pamba akazosvika kuvakawo imba yake. Hati kuzwa ndo matorero. Asi chokwadi chichireva kuti imba iyi ndeatete venyu. Saka isusu tinofana nokuti chirungu chinongoti ndepaaniko pamabvumirana mese mabvumirana kuti istendi yaatete. Vanhukadzi vane simba rekuwana mastendi. Vanhukadzi Zimbabwean haidzvanyiri vanhukadzi. Munoziva mukadzi atoita musha wake kutoenda mberi, ende mukadzi atodzoka musha make kutoti ndikuda stendi, ndadzoka kwandarambwa kuka ndadzoka kuzodii, ndikuda stendi, wobva apuwa. Ari mwana womusha imo asi akafa. Muri kuba akafa. Zvazvinoita maite zvokuti zvakuitwa nedare remusha kuti pochiitwa sei. Nokuti nhasi rufu rwakauya mumusha harigoni kufamba risina dunzvi. Dunzvi racho rinofambisa mwana watete. Atete ndiye anofambisa nhau musha. Vamwe vakatokomborerwa kuve nedunzvi mumusha. Nhau yakatokoiteka kamani haachabva kugwenu. Hatiri mazuva. Saka maona iri nhau yanayandaudza mumusha muna baba okuti maigara pasina baba morongedzana moronga chimwe chete chaicho chakanaka chinoita kuti vanhu vanzwanana. Hatiri mazuva. Nokuti ndakapa judgment yangu pana munoenda mberi but ndiri kutaura maererano nezvamunenge makataura. Ndo zvandinopa judgment yangu. Baba ari kuti zvakati, ava vakati zvakati. Ndotakabvunzisa pana amai mudzimai waamuringisi vakanga vari mukuru ari baba pamusha ipapo, vakanga vari pano vakapa umbo hwavo. Asi takavabvunza kuti nzvimbo iyi ndeyani, zvakanzi stendi yakapuwa atete zvichokwadi. Yakapuwa vakabvuma iwo kuti yakapuwa atete zvichokwadi, vakataura mashoko iwayo. Hatiri maona. Saka ndaona inini kuti uyu semuzukuru kana akagara naatete pamusha akavakawo imba yake, kana kuti akapuwa stendi naatete, kana ari akapuwa stendi naatete, ko vana vacho vaikopindira papi iye akapuwa stendi naatete. Ndo patinenge tichida kuti pakanyorera rimwe here chirungu chinoti zvakaitika izvi kuti uyu azopuwa stendi, nokuti kumusha kuno hakuna njambati. Kumusha hakuna njambati. Isusu zvatinoita kana tichitonga nyaya tinoda kuenzanisa nyaya togoitawo pachivanhu pokuti vanhu vasare vachiwirirana. Ndosaka muchiona tiri ari matarero. Takashandisa chirungu munopararana. Nokuti chirungu chinongoti ndepani ndepanhingi zvapera. Hati mazuva zvino isiri kushandisa chivanhu chokuti wiriranai pachivanhu. Ndosaka matare aripo. Ndosaka ndakakupai nguva. Zvino makauya muno zvakare muchitaura mataurire, ndatofunga izvozvo kuti ndoda kumbokupai second chance. Titaure tichiti chinhu chikuru ukawa tinodzokorora ipapo zvirinani, nokuti zvimwe zvinhu takada kuteedzera chirungu hazvitiitire zvakanaka. Inini handizvikwanisi. Ndinoda vanhu vanogara zvakanaka, nokuti mukugara kwedu ndokwekuti tinenge tichiti tinofanira kuremekedzana. Isusu vanhu nokuberekwa kwatakaitwa, kana kakave kakaita sei kasara kababa, ndiye anenge ari baba womusha iwoyo. Saka tinenge tichiti zvinofanira kuremekedzwa. Saka ina ndichiti kunyanya baba vakapfeka magirasi avo vakapa umbowo hwavo kwazvo, vakati inini ndini ndakavaka imbai ichisponswa ndisingazivi kuti ndiani kwamuri. Ndiani baba? Mwana weyu.
Mamusoro mama. Ndisvipindure ndega. Anembere mwana akarwa murengesi. Kuba ndiri mudiki. Alright. Handisi mwana akaenda kupurasi ndakareva murengesi. Okay. Saka inini ndiri kuti unofanira kudzokera kumashure pichana pakutaura kana vana baba vakakurera vacho vachitaura. Hauna kodzero yekunge unotipikisei kuna baba. Ndakunzwa shoko rako zvako ringu unoda kupikisa baba. Hauzodaro, haufaniri kusvika ipapo. 1 chatinokudza wako kana ukama ngauonekera. Ndofunga tichiedza kuti tionesane panapa nokuti kuti titeedze chirungu ndo chinozotedzwa nematara ari kumberi. Izvo takaenda kwaMedicinal Court vanenge vakushandisa chirungu. Saka isusu tinenge tichida kushandisa chivanhu chedu kuti vanhu vagare zvakanaka.